Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai: hanzi mukoma makadii zvenyu, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Handizivi kuti chivanhu icho chandiri kuudzwa kuti ndinofanira kuti ndinge ndichichiita chivanhu ichocho zvinoitawo here? Makambonzwa zvinhu zvakadaro zvichinzi zvinoitwa here? Zvakaitika mukomana ndezvekudai. Ndakati apo pandainge ndiri form 4 ndainge ndiine musikana wangu wandainge ndichifambidzana naye. Musikana wangu uyu iye ainge ari form 3, saka ainge akanaka kwazvo. Vabereki vangu vainge vachimuda ende vaitarisira, uye zvekare zvavaitarisira kuti ndozvainge zvichazoitika ndizvo zvakazoitika. Ndakazomuroora. Musikana wangu ndiye mukadzi wangu, saka zvose zvimwe zvandinosangana nazvo hakuna anozviziva, because ndinotoona kuti kana ndikamuudza ndinenge ndava kutomuremedza, because iye ane dambudziko rekuti kana akafara anotanga kunzwa kubayiwa pamwoyo pake, kana akasuwa anotanga zvekare kunzwa achibayiwa pamwoyo. So I'm trying to protect my wife, but ndine zvakawanda mukoma, zvimwe zvinotyisa, zvimwe zvinoshamisa zvandinosangana nazvo. Saka mukufamba kwose kwandiri kuita ndiri kuudzwa kuti kana ndichida upenyu hwangu neupenyu hwemudzimai wangu, nekuti zvichitaurwa zvinonzi tichafira muaccident inini nemudzimai wangu, unless kana ndikadzokera kuZimbabwe tikanoita chivanhu icho chiri kufanira kuti chinge chinoitwa. Zvino ndinotya kuti ndinge ndichienda ndinge ndichinoudza hama dzelate girlfriend yangu kuti ndini ndakakonzeresa zvose, uye zvekare mwana waakasiya mwana wangu, because mwana iyeye ndakamuramba, ndakapfurirwa naamai vangu. Amai vangu ndoo vakandiudza kuti ndainge ndisingafaniri kuti ndinge ndichibvuma zvisina basa, because vainge vachiti ainge asina kunaka. Saka mukadzi wangu dambudziko rainge riri paari rainge riri dambudziko rekuti ainge asingadi kurara neni, ainge achiti tichazotanga kurara tose when we are married. Apa inini ndainzwa mamwe mafriends angu vachiti ivo vainge vava kutotanga kutoita zvekurara nevasikana vavo, saka ndainge ndichidawo kuti ndinge ndichirara naye but achiramba. Saka ndakabva ndati pano ndoita sei. Ndopandakabva ndachizopfurirwa neimwe friend yangu, akabva ati kwandiri, wadiwa tsvaka musikana wekuti unenge usina basa naye, waunenge uchingoshandisa zvake wozomuramba kumberi uko. Saka mukoma ndipo apo pandakabva ndachizotanga kudanana neumwe musikana uyo watainge tichidzidza naye in our same class. Ainge ari munhu ainge akashoreka, uye zvekare vakomana vazhinji vainge vasingatomudi including inini, because ainge asina kunaka. Saka ndaidanana naye in secret. Ndakazotoshamisika musi watakarara tose, ndikabva ndaona kuti ndainge ndatokanganisa mwana wevanhu ainge achiri akazvichengetedza. Kubva ipapo ndakazotanga kumuignore, because ndainge ndisingadi kuti vanhu vange vachizviziva kuti tainge tichifambidzana. Zvainge zvingori zvinhu zvataita in secret. Sezvisinei mukoma nhumbu yakabata, akati aita pamuviri, takatosangana. Ainge ari masikati, akabva andiudza kuti vabereki vake vainge vava kuzviziva kuti ainge aine pamuviri. Apa vabereki vake vainge vari varombo vekupedzisira muvillage. Vangu vabereki ndivo vainge vatori vapfumi, because baba vangu vainge vaine mine vachiita zvekusponsa magorokoza. Takati tasangana ari masikati, akabva andiudza kuti vabereki vake vainge vamudzinga pamba, saka ainge ari munzira achienda kunoona vatete vake. Saka vatete vake it was obvious kuti ivo vainge vasingakwanisi kuti vange vachimuchengeta, because pamba pavainge vakatogarawo vainge vasina kutogara zvakanaka. Saka yainge ingoriwo nyaya yekuti ainge achida kuti ange achienda kunovaudza kuti vange vachizomuperekedza. Saka ndakamunzwira tsitsi mukoma, because ndakati ndabata dumbu rake ndikatoona kutoti zvechokwadi dumbu rainge ratoomarara. Ndikabva ndati but mwana wangu kauyu wawakatakura, akabva anditi eye. Saka ndakabva ndaenda kumba
ndikabva ndati uyu mukadzi ndava kutotora because ane mwana wangu, plus ndainge ndiine hope dzandainge ndakarota. Ndakatomborota sekuru vangu vakashayika vainge vakamira neni, saka ndakabva ndachizoona mwana akauya achikambaira ndokubva atanga kutamba ari mumakumbo mangu, ndikashaya kuti kochii. Saka ndainge ndava kuda kumukika mwana uya ndichiti chidhoma. Ndopa vakabva vachizondibata gumbo rangu, vakabva vachizotora mwana uya, vakabva vachizomuisa pachipfuva pavo, vakabva vati ropa reropa rangu, ndokubva vatonyangarika. But pavakanyangarika vainge vachisekerera vakanditarisa. Saka pandakangofunga hope idzodzo ndikabva ndati musikana uyu kauyu kumba kwavo vanhu vekuti vanotambudzika, kana ndikamuramwa inini yeti ndini ndakamushandisa ndinenge ndichida kuti ange achizoita sei. So ndakamuudza kuti it was okay, aikwanisa kuzouya kumba kwedu. Ndakati ndasvika kumba, baba vangu mukomanashe amenowo kuti chichakaitika pana mudhara vangu, because mudhara vanototongwa zvekutodaro namuchembere vangu, ende muchembere vaitoita sekunge ivo ndivo murume, zvinhu zvinotozivikanwa nemunhu wose. Saka mudhara mukoma, nekuti ndainge ndichiziva kuti ndo vari calm and soft, ndakaenda kwavari ndikabva ndati baba ndo nyaya iripo, ndakamitisa but musikana uyu handimudi. Vakandibvunza kuti ndiani, ndikabva ndavaudza kuti ainge ari ani, vakabva vanditi hapana kana problem, ane hunhu uya ende zvinoita kuti ange achiuya. Ndikabva ndati handimudi baba. Vakanditi sei uri kuti haumudi? Ndikabva ndati nekuti akashata. Vakabva vanditi iye akashata, wakatomupiwa naMwari. Richava ruva rako rekuti rinokuyevedza iwe woga. Unoda here ruva rekuti wose anenge adarika nepamusha pako anenge achingoyeverwa neruva rako? Kana ruva rako rikava ruva rinoyemurwa nenyika yose, ziva kuti pane umwe chete achazoritana ruva iroro. Saka baba vangu vainge vachindikurudzira kuti ndinge ndichimutora. Sezvisinei mukoma, ndakabva ndachizotaura naamai vangu, ndakazovaudza ndikati mama pane vaenzi vari kuuya, ende baba vainge vatondiudza kuti amai vako usavaudza, unozovaudza mangwana, nekuti ukavaudza nhasi ndaona sekunge munokwanisa kuzonetsana. Asi kana kuri kunzi ukaita zvinhu zvako semurume, ogara watora munhu wako, mangwana makuseni womuka uchivaudza kuti amai inini ndatotizisa. But ndakabva ndati zvinhu zvangu ndoda kuti ndinge ndichizviita negwara rakanaka. Ndaitofara nemashoko ose andainge ndaudzwa nababa vangu, uye zvakare ndatoona kuti baba vainge vamugamuchira mudzimai wangu. Saka mai ndakabva ndachizoenda pavainge vari ndokubva ndavaudza. Vakangofinyamisa kumeso mushure mekunge ndavaudza kuti musikana wacho wandainge ndakamitisa ainge ari ani. Vagoti votanga kuseka mukoma, vakaseka zvekuti ndakasvika pakuyeredza misodzi. Saka shamwari yavo akabva atouya ndokubva avabvunza kuti kochii ainge ari muvakidzani wedu. Vagoti vomuudza zvose zvandainge ndavaudza. Vakabva vanditi unyarare, uinyarare nyaya iyoyo, hauna kumbogara wakarara naye. Ndikabva ndati ko munogoti handina kugara ndakarara naye sei, nekuti ndakarara naye. Vakabva vanditi hauna kumbogara wakarara naye, wazvinzwa here? Saka vakabva vachizodaidza umwe sawira kwavo, vakazogumisidzira vava 4. Mukomanashe vakabva vachizoti kwatiri umwe neumwe achiudzwa naamai vake kuti musikana wangu paainge achazouya, ivo vainge vachazouyawo nevana vavo, kuti vange vachizotaura kuti vana vavo vainge vakararawo nemusikana wangu. Zvakandirwadza mukoma, but amai vangu sezvandakuudzai kuti ndo vaitotonga dzinza rose, ndakabva ndanyarara. Ndikabva ndati zvino baba zvavangotsikidzira, zvavasisina chavakukwanisa kutaura, ndichaita sei? Kunyange ndikamuti ndinomuda, ndinoda kumutora musikana uyo, ndinoenda naye kupi? Plus nepfungwa dzeuhwanana hudiki, ipapo ndainge ndakanzi ndaifanira kuti ndinge ndichizobva kumusha ndinge ndichizoenda kuHarare, ndobva ndachizoenda kucollege kana kuti kuuniversity. Saka nekuda kwekuti vabereki vangu vainge vaine mari, ndaitozviziva kuti amai vangu she was going to spoil me, uye zvekare vainge vakati vainge vachazonditengera motikari kana ndainge ndichazopasa. Saka ndakabva ndachizocalculata izvozvo nekuda kwekuti ndainge ndichiriwo nepfungwa dzeuhwanana hudiki.
mukoma akazouya musikana akauya dzainge dziri kumapast 5 navatete vake. Pavakangosvika amai vangu foni yainge iri mumaoko, vakatovagamuchira nemufaro. Kana iye aitoti kana akanditarisa ndaitoona achitonyemwerera achitofara, asi mwoyo wangu wainge uchirwadza. Ndainge ndisingakwanisi kuti ndinge ndichismaila back because ndaiziva kuti amai vangu vainge vaine hondo idzo dzavainge vatomurongera. Vakazoti vagara navatete vamusikana wangu vataura vakakurukura, ndipo apo amai vangu pavakazoti tisati tagamuchira muroora tava kumbonzwa kune murume wacho. Ndakati ndichida kutanga kutaura ndopandakabva ndachizoona amai vepanext door vachisvika nemwana wavo yainge itori friend yangu. Iye akatoshamisikawo kuti kuvanhu vainge vosvika vakawanda kudaro vainge vachida chii. Umwe neumwe ndopa akatanga kutaura zvaainge audzirwa naamai vake kuti ndakarara naye uye zvakare ndini ndakatomupa nhumbu. Saka nhumbu iyi yakazogumisidzira yava nanababa 5. Saka nekuda kwekuti yainge yava kunzi ina nababa 5, amai vangu vakabva vati vainge vasingakwanisi kuigamuchira, ende makore acho iwawo kwainge kusina zvema-DNA. Vose mukomanashe vabereki vainge vauya nevana vavo, ende zvose zvavainge vaizviita mukutongwa kwavo kwavainge vachiitwa naamai vangu, nekuziva kuti amai vangu ndivo vainge vari mupfumi muvhileji rose. Saka vainge vaine voice. Saka akabva achizotanga kuchema, akanditarisa akabva anditi ndozvawafunga izvi. Ndakangoramba ndakanyarara. Baba vangu mukoma vakangopinda mumotikari vakabuda. Vakaita 2 days vasipo pamba, tisingazivi kuti baba vainge vaenda kupi. Kubva ipapo mukomanashe nababa vangu relationship yakabva yachizongoita low, ende kakushungurudzwa kavo kavainge voitwa naamai zvakabva zvachizotonyanyisa zvokuti zvaita sekunge vabereki vedu vainge vachasvika pakurambana. Saka amai vainge vasingakwanisi kuti vange vachigamuchira hure pamba pavo, uye zvekare shamwari dzavo naidzowo dzainge dzisingakwanisi kuti dzinge dzichigamuchira hure. Vainge vachingoti ngaatange azvara mwana tione kuti mwana wacho anenge akafanana nani. Saka ndakazobvawo kumusha mukoma, amai vangu vakabva vachizonditi ndinge ndichigara kuBulawayo. Pandakatoenda kuBulawayo mukoma ndakatoenda ndatova nemukadzi, nekuti musikana wangu wavainge vachida akabva achizonditizira the following night mukoma. Ndakangoshamisika because ndakatumwa naamai nadriver kune kwatainge tichifanira kuti tinge tichienda. By the time pandakadzoka ndopandakatoona kutoti ainge atoripo pamba achitobika, uye zvekare amai vake vainge varipo. Saka ndakangoti zvimwe kuda maybe ainge akanzwawo nyaya yekuti ndainge ndakatizirwa. Saka ndakangosvika pamba akatondisira mvura yekugeza, tikatoperekedzana paya, ndikatotanga kutogeza. Akanditarisa usiku. Pandakazoti ndaenda kurumu kwangu ndopandakazonzwa knock padhoo, achitopinda achitokiya dhoo, akatopinda mumachira akatoti ndatova mukadzi wako. Saka handina kuramba because mukadzi wangu akanaka mukoma. Ndikangoti village rose ndiye munhu ainge akatonaka panguva iyoyo patainge tichiri vana vadiki. Saka ndakabva ndangoti it's okay, zvouyo akashata handina kuzombogara ndakafungawo nezvazvo. Ndakabva ndatobviswa muvillage naamai vangu very fast ndikatoendeswa kuBulawayo. Ndiko kwandakazotanga kugara ikoko. Tichibva kuBulawayo tikazouya kunoku kwatiri nemudzimai. Saka nhau iripo mukomanachi ndeyekuti musikana wangu akazozviuraya. Akati abetserwa mwana paainge ava ne2 months akabva achizokomita suicide. Akangowanikwa akafa mukomanashi, akarara nemwana. Saka vakamuona vakafungidzira kuti zvimwe kuda ainge akarara, but pavakazonzwa mwana achichema because mwana uyu ainge ava kunzwa nzara nguva yainge yareba, ndopavakazopinda mumba zvekare vakabva vachizoona kutoti munhu ainge ava kusafema. Vachizocherechedza ndopavakaona kuti ainge aine kapepa kaainge akabata kainge kaine mushonga wemakonzo. Ndozvakaitika ipapo mukomanashe. Amai vangu havana kana kumbondiudza, ende havana kuda kuti ndinge ndichimbozviziva kuti ndozvainge zvaitika. Saka takagara mukomanashe kuBulawayo tisina kana chatainge tichimboziva.
after 2 years ndo patakazoti tadzokera kumba ndikabva ndachizoudzwa kuti ainge akazviuraya. Hana yangu yakarova mukomanashi, but nekuda kwekuti hakuna ainge achizviziva kuti ainge akarongerwa nyaya, akagadzirirwa nyaya naamai vangu, vanhu vainge vachingoti akazviuraya nekuda kwekuti ainge ava confused, ava kusaziva kuti saka vakomana vose vaakarara navo vari 5, saka baba vemwana ndeupi, ende anzi akavigwa zvinorwadza, nekuti kana munhu afa anoita zvekuvigwa kuita kunge imbwa. Hanzi vakapaza kofini rake vakaita zvekumurasa nekuda kwekuti ainge akanwa mushonga wemakonzo. I wish I was there mukoma, but ndainge ndichiri mwana mudiki. Upenyu hwangu hwainge hutori mumaoko evabereki vangu, and my father was very helpless. Havana chavaikwanisa kundibatsirawo nacho because amai vangu ivo ndivo vainge vachitonga. Saka ndonyaya yandounza pano, handizivi kuti ndingazvifambisawo sei. Pane vamwe madzibaba vakambondibatsira, vakambondipa munamato ndikazourasa. Vainge vakanditi kana kuri kunzi handidi kuramba ndichitevererwa nemhepo yemufi, zvandinofanira kuti ndinge ndichiita, ndinofanira kuti ndige ndichienda paguva pake. Ndobva ndanokusha munamato uyo wavainge vakandipa. Saka ndakatya mukomanashi kuti apa ndakamutadzira, ndakamukanganisira, then ndobva ndachizoenda paguva pake. Kana akandimukira ndo zvakakonzeresa kuti ndinge ndichizoregedza kuenda paguva pake izvozvo. Kana kuri kunzi mukaposta nyaya yangu mundizivisawo mukomanashi, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Ya pakaipa. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika uchitupa changu. Inenewo mukoma ndiri kuda kudzoka kumusha, but pekutangira handina. Ndakauyawo kunoku kumhiri kwemakungwa kuno kwandiri kuAmerica, but ndakazopara mhosva. Saka ndiri kutya, kunyange pandinoti ndabuda ndinenge ndakangobatira hana mumaoko ndichiti zvimwe kuda ndinokwanisa kungosungwa neice ndobva ndadzoserwa kuZimbabwe. Ndava nemakore anokwana iwo kuita 20 ndiri muno munyika yevatorwa. Ndainge ndichimbogara kuZimbabwe ndokubva ndachizotanga kugara muSouth Africa. Ndikabuda muSouth Africa ndikabva ndachizouya kuno kumhiri kwemakungwa. Ndauya kuno mukomanashi ndaitoshanda zvakanaka pane imwe meat factory yeTyson, asi ndaiti ndichibva kubasa ndaidarika nepane kamwe kastrip club. Saka mukastrip club umo maiwanzo kubatika vakadzi vekuMexico vakanaka kwazvo nevekuColombia ndivo vaiwanzo kubatika mukastrip club imomo. Saka ndakazotanga kuita addiction yekuti each and every time ndichibva kubasa ndaitoti ndinge ndichidarika neko kustrip club ikoko, ndobva ndatombonakidzwa zvangu. Saka ndakazotanga kudanana nevasikana vakawanda. Vazhinji vandainge ndichidanana navo vainge vari varungu uye zvekare neavo avanoti maLatino women. Saka ivo vanokoshesa mari, havana zvakawanda zvavane basa nazvo, vanenge vachingoda mari chete. Ende vanotozviziva kuti varume vanenge vari maAfrican, maBlack African vanobvisa mari because vanenge vachitozviziva kutoti tinenge tichiri kuvhunduka ganda jena. Saka ndakadyiwa mukoma nemaLatino women until ndichizobuda muaddiction. Ndakararama kweabout 10 years ndiri muaddiction yemastrippers nemaescorts, ndichingodanana nemastrippers nemaescort. Ndaiti ndikawana mari chandaingokwanisa kungoita kungobhadhara rent kana motikari. Ndakagumisidzira ndatorerwa motikari because ndainge ndava kusakwanisa kubhadhara mabills emotikari. Ndainge ndava ngokwanisa kungobhadhara renti
nekutenga chikafu chete. Ndakagumisidzira ndisisina kana wandainge ndava kutaura naye kumusha, nekuda kwekuti mari chaiyo ndaigara ndisina mari nguva dzose. Ndakati ndaita 10 years in addiction, zvinhu zvekuti umwe munhu anokwanisa kusazvinzwisisa kuti how can you be addicted kuma prostitutes, but zviriko mukoma. I was addicted kuma prostitutes. I could not go for a day ndisina kutenga bonde, zvaitondiremera. And nekuda kwekuti ndainge ndava addicted kuvakadzi vanotengesa bonde, ndainge ndava kusakwanisa kuti ndinge ndichipinda murelationship nemunhukadzi. Ndaitoda mukadzi wekuti kana ndikaenda kwaari ndinotoziva kutoti bonde ndinoriwana chete. Saka ndaienda kwavari vasikana vanoita zvekutengesa miviri yavo, ende ndainge ndichida vakadzi vanenge vaine magadziko makuru, ndiwo andainge ndichida. Saka vainge vachidhura, mari dzavainge vachida dzainge dzakawanda. Vamwe vacho mukoma vaindipa nechikwereti. Ndaingoti ndichingowana mari mukomanashi, mari iyoyo yaingopera yose, ndongosara ndiine mari yekuti ndaikwanisa kungobhadhara rent nekungotenga chikafu. Ndakazogumisidzira ndapinda muzvikwereti kubasa zvisingaite, zvekuti ndainge ndava kungoraramira kubhadhara zvikwereti. Saka zvakanditorera nguva yakareba kuti ndige ndichibuda muaddiction. Ndakazotoita zvekuenda for a rehabilitation, ndikanogarako kurehab nekuti ndainge ndava addicted panhau dzebonde. Ipapo mukoma ndainge ndatova nemhosva dzandainge ndapara, because dzimwe nguva ndaiona kuti mari ndinenge ndisina. Ndaikwanisa kumuka kana pakati pausiku. Ndamuka pakati peusiku kudaro ndobva ndatanga kunzwa kuti bonde ndiri kurida bonde, but ndichirida bonde kwekuti ndige ndichiriwana kunenge kusina. Ndobva ndaona kuti kana mari handina kuti ndige ndichizvibatsira zvainge zvisingachandinakidzi. Saka ndaitotaura nevasikana ivavo avo vandainge ndichitenga bonde kubva kwavari, vobva vanditengesera bonde nechikwereti. Vaizoti kana vava kuda mari dzavo mukomanashi. Ndakazogumisidzira ndava kuita mahouse break in ndichiba, ndokubva ndachizobatwa. Ndakati ndabatwa mukoma, I went to prison for 2 good years ndiri mujeri. Ndokubva ndachizobuda. Ndabuda mujeri ndipo apo pandakazotanga kufambidzana neumwe mukadzi. Mukadzi uyu, she was a black American, ainge ari munhu ainge aripo, but addiction yakazotanga kudzoka zvekare, because iye aiva nenguva dzekuti if she was focused on her work aita zvekundinyima bonde. Ndikazotanga futi kutenga maprostitutes. When she discovered, mukoma akabva achizondiramba, tikabva tachizorambana. Saka nhau iripo mukomanashi ndeyekuti ndine criminal record and I have a traffic offense zvekare. Pane zvakamboitika ipapo pandainge ndava kudanana nemublack American mukunetsana kwatainge tichiita. I had a traffic offense, ndikasungwa ndikambogara mujeri because I was caught whilst I was driving and I was drunk. Saka ndizivi kana kuri kunzi ndikabatwa ndikadzoserwa kumusha ndichatangira pai. Handina kana mafone numbers andichinawo ini ehama dzangu dzekumusha, ende kutoti ndinge ndichivatsvaka ndinonzwa ndichitonyara. Advice yangu mukoma, ini handizivi kuti Mwari vakandirongera iro rinogore kuzonosvikawo presidency yavaTrump yapera. Ndomunamato wangu kuti dai Mwari machingondichengetedza, because ndanga ndava kuziva zvandiri kuita. Ndanga ndiri munzira ndichidzoka kumusha, but munamato wangu ndewekuti dai Mwari vandichengetedza kusvika utongi uhwu neudzvanyiriri kwatiri isu veganda dema hwadarika. If that can happen, I would be so grateful. Ndongoti Mwari munenge mandigonera, nekuti kana ndikadzoswa kuZimbabwe pacho pandinoti ndinotangira handina mukomanashi. Ndinotodawo mazano kubva kwamuri vedare kuti ndozvifambisa sei,
nekuti ndinotozviziva kuti maimmigrants akaita sesu vane macriminal record ndisu tiri kutotsvakwa, even though zvinhu izvi zvakaitika nekuda kweaddiction ipapo pandainge ndiine prostitution, sexual addiction. It was a simple mistake that happened. I have tried to correct it kubva pazvakaitika, but kuno vanoti kana ukagara waita criminal record there is no second chance. Unotongoramba utongori like a criminal for the rest of your life. Advice yangu kune vamwe vari muno, ngatirangarirei kwatakabva. Nyika yatiri kurarama iyi, it is no longer welcoming to us as Africans. Kunemi henyu makagona kuronga kubva zvamakauya kuno kuAmerica, tinongoti tinoshoverawo kuti dai tiri imwe. Upenyu hwacho hauchazivikanwi kuti huri kuendepi. Dai kwaike kuine kwekuti ndinokwanisa kuenda ndinoshanda hangu ndakahwanda, ndaikwanisa kuendako ikoko. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo vari kuti vari kumhiri kwemakungwa. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo. Mukoma vedu vari kuti nesituation yavo hanzi ndine criminal record and kana vakabatwa hanzi is going to be deported. Saka vari kuda kungoziva kuti mamwe mazano, mamwe maplan avangaita ndeapi, ende vari kuti kana vakadzoka kumusha pekutangira havana pekuti vanokwanisa kuti apa ndipo pandinotangira. Hanzi kana hama dzavo dzose havana kana umwe chete zvake wavanotaura naye, hameno kuti for the past how many years. Zvakangoma hazvo vedu we vabereki obvious vakangosiya vabereki kana vachiri vapenyu vanenge vari vapenyu, kana vakafa zvimwe kuda vanenge vakafa havo vabereki, vachingoti mwana ari kumhiri kwemakungwa. Zvakangoma hazvo vedu we, ngatitaurei navo mucomment section. Hanzi hakuna here kumwe wekuti ndinokwanisa kuinda. Kana muine advice yamunokwanisa kuvapa, you can come to my inbox and you can tell us in the comment section.